Makunzwa kuda mudzimai. Handiti chokwadi madzibaba. Asi damudziko raneta mune mhepo yemushakabvu. Mhepo yenikati senikatora sekuti chimbuzi yakaswa pemuri kuti mhepo yemunhu akafa pemuri. Nguva yemunosangana nemunhukadzi. Mhepo yendo peno bva yabuda pemuri. Munhukadzi instead kuti aone mimi maziso akona chimhepo chiya. Chakuti akakunhuwa chidinemi mazona. Aisho. Besa the name of Amber and slow down him scanning down. I'm going to Ugh.
Wakona. Eh? Jani yo. Wakona. Jani. Wakura ula kuti ndipe pa uri baba. Eh? Ndaka iswa pa uri kuti ndigare iwe wana kuti ndiende. Ndiya urani yo. Ahukadi kuti ndikundisiye ba. Ndaka iswa pa uri. Urani ushu. Antidi kuti urore. Ibapa ano. Antidi kuti urore. Uchapa wakadaro. Uchapa uchidua. Ndati ibapa la. Kona pa antidi ibapa. Ndati uchapa uchidua. Kona nazo zangu nemi story. Kuna naro. Kuna naro. Ana basa ne ibapa. Iwa. Kuna naro. Ibapa ano. Uchapa uchidua. Ibapa. Kuda kuona chicha kaitwa pauri. Eh? Gara ukadaro ndizikufara iwa kuda kundidzura pauri. Kuda kuti ndiende. Ndati ibapa na. Manje ndinokutaurira. Uchafa wakadaro. Haufi wakarore. Ndinokubhejera uri kuzwa. Izvo zvakaitika bese. Taura. Ibapa na. Ibapa na. Wei mai mei nungonetsa. Eish. Watarahadhara, washitarahadhara. Hei, mazinzo zanga shitaura. Hazi. Hanzo uri. Hanzo uchafu wakadaro, hindi haufu wakaita mkazi. Hai, watinozikazi sakona. Nanato mbona pa mao mshu ya kudai. Hei, fungo ya msaso zite matuwa. Munu kana wasangana na ndambu zikoka. Ndawa batiru. Nandawa na mada utora upenyu wenye. Chokwani? Hai, wa msadaro. Saka nyaisha itika panaro. Yeah. Nchakupe ya mteuro wangu. Alright. Nchakuna matira ya mteuro. Dakuna matira uyu nombo yangu muchasvika mwesa muhomwe mushopa baba napo mobva maisa muhomwe ipapa baba mukangosangana nemunhu muchikadzwa mada fimba imwe acho masvika iyo masvika ipapa mongogeza kawai mageza mozondirasira side rekwe munobva kwemunoberekera handizvo handikuna matira sino bisa bhuri rewashaka bhuri pakati pemukomana mweya kafa gaende kuakafa zvemazuro kwazo Electrical Darijin Stein, Jakarta Mambo, Ella Bula to Sender, within Follow State, Silver Guidance Protection. Amen. Sherry, I think I'm both with you, Nasu, Azula, Amen. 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 Moisa mumbrenye kugeza mugogeza kawani muchitukirira handiri zvakashata pamusoro pangu ndini ndega enda kuno wangu ndatu penyu wangu uite zvakanaka ndishani ndigare une mudzimai wangu handisi ndikwana penyu nyakana asi hondo dziri kumadzimai kuti muyanane newakadzi handiti mapedza kusekudaro muchibva mubhavha menyu mvura yacho munoda iso munotora bucket mobuda kunze makabata bucket mobvisa dombo riyari murasira kwamunobva handiti mobva mapedza iya muzongorasira nikonzi Dawana mwa rashiti tira so anak. Tinga enda edo. Andi, tino tenda baba. Wano mutenda. Uwa ya kwana. Uwa no mutenda. Uwa ya kwana. Je, opa wano mutenda. Uwa ya kwana. I'm going to go to the shop.